kusisina chinhu chandichaitirwa inini pamakore 37 apfuura neZANU-PF. Chimwe chavakandiitira chii ivo vatadza nguva yese yanguva yekuti tiite zvinhu zvichawanikani. Ndosaka nhasi ndinokorokotedza vatungamiriri vari pano, rwendo rwamatanga harusi nyore, muchatemwa nematombo parwendo irworwu. Kubatanidza vanhu hachisi chinhu chakachipa, asi mashinga kuzviita. Naizvozvo ndoda kukutendai nekukukorokotedzai naika vatendei vanhu ava. Chiregai ndibve ndadaidzira kuti rwendo urwu harugumire pano, runotangira pano. Hanzi izvo vana vembwa vasvikiri musi umwe chete. Kune vamwe vachiri kuuya, vamwe vanga vakatomirira kuti tiungane kuti vabhirivhe. Regai vauye kana vouya, nekuti Zimbabwe ndeyomunhu wese. Pavanouya ngatisavavharira magoni, regai vapinde vadyewo uchi nemukaka watava kuda kuudza pamberi apo naika. Chokupedzisira, regai ndikumbire ndichiti vechidiki musavasiye ndapota. Kana moronga nzvimbo dzamakuronga, pinzai vechidiki vamire nemi, nekuti ndo musimboti, ndo ramangwana yenyika ino. Mukavasiya vanhu ava tarasa nyika. Pinzai mayuthi hoye! Zimbabwe hoye! Hatichana! Hatichacha! Ndinokutendai Mwari vakuitirei zvakanaka.